Tinocelebrate munhu wemukadzi nguva dzose, asi iri zuva rakatarwa neUnited Nations kuti timbosiya zvese timboratidzira maona maexhibitions ari pano zviri kuitwa nemadzimai zvinodadisa. Akomana wee, madzimai eZimbabwe munoshamisa imi. Ndiani angafunge kuti nyaya dzatiri kutaura pano inyaya dzisina maturo? Ndiani angafunge kuti Zimbabwe ingasvike Vision 2030 ichisiya more than 52% of the population? Ndiani baba vari pano vanofunga kuti mukadzi wavo chinhu chemanga-manga, chinhu chekuti wakaenda kubhawa uya vachichirova achizobudirira baba ivavo? Mudzimai wako ukamuchengetedza, ukamurespekta, anokukudzira mhuri zvakanaka. Kana uri webaba aJohn, kana John akudzwa zvakanaka, hazoendi kunotora madrugs, hazoendi kunotora substance abuse. Unofamba uchienda pagrowth point uchinzwonai kababa aJohn, nekuti unenge wasimudzira mudzimai wako. Muchiita mabhizimisi, taona maexhibitors pano vari kurima zvepamusoro-soro, taoneswa business munomubhindura. Queen Lodges, pari kuitika mashura, munhukadzi akasimuka, hanzi mavanzwa matestimony, zvikanzi aiwa hatichadi vakadzi vanonzi maDCC. MaDCC handisitora DCC chair, ndiri kureva kuti hanzi dedi chakati chapera. Do sometimes panotanga violence. Tsvaga zvekuita. Hurumende iri kuti hatikusiyi wega kuti tibudirire, tinoda mai nababa vari kushanda nemaoko avo kuti mhuri dzibudirire. President Dr. Idi Mnangagwa vanoti huyai kwandiri. He is a listening president. He will help panenge pakadaro through his MDAs. Hanzi ndisona mai vanotakura mimba 9 months. Ndiswana mai vanokudza mwana achizvarwa. Varume vakuru ava vese ava tinotovaona vachienda kuna ana amai vavo nekuti vanoziva kwavakabva. Saka iwe munhu womudzimai, usandengendeka pakuchengetedza mhuri yako. Vachengete baba. Hazvinei kuti havagoni kubika sadza. Bika sadza. Hati kutaura kuti hanzi ma-equal opportunities ndeyekuti iwe bika sadza kana kuti iwe bika. Hatitaura mahumbwe panapa. Ini ndiri minista handigari panzvimbo, asi kumba kwangu ndinotonga. Havatombozivi kuti kunokilinwa nani. Havatombozivi kuti tai yavo inoiswapo zvakanaka sei. Vanozongoziva yaiswapo nesheti yacho nesutu yacho. Ngativachengete imi vana baba vatakapiwa. Ngativachengete, tiite zvimiro. I have to say this. I'm a minister in charge of communities. Hatidi madzimai anongoti zvaswinya wobva watiza. Don't run to rush going into the streets nevana. Vana hatidi kuti vakure vari mumastreets. Nyaya dzesubstance and drug abuse dziri kuwanda. Vana mai ngatizvibvunze tega. Are we doing enough? Takarwa isu takaenda kuhondo. Kwakanga kusina special kitchen yemadefu. Vana masoja yachisikana. Naimonika kwakuno. Kwakanga kusina special training. Yekuti iyi training iri lighter. Ndeye vasikana. Zvakanga because ukasatrainwa zvakakwana zvinoreva kuti unofa mubattle. Munoziva kuno kumukashona nisendo kwakarohwa hondo inotyisa. Tinodada nebasa rakaitwa nevanhu vekuno nokuti havazoibva kunze isusu mawe veteran chete. But vana mai, vana mukoma, vana chimbwido, vana mujibha vanga vari kuno kumusha ndo yatingati ndiyo yanga iri mvura for the fish yaibva outside. Saka ngatikudzei madzimai edu chiziva kuti tinobudirira. I'm a married woman. I'm a mother of 4 boys and a grandmother of 4. And I'm loved by my in-laws. I play all that role and I'm loved by my own family. It is possible. We are multitask. There is nothing we should suffer. You should try to balance everything. Tirikuda kuti madzimai asarambidzwa kuenda kupolitics. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Our guest of honor is none other than
Monica Muchangwa, Honorable Senator and Minister for Women Affairs, Community, Small and Medium Enterprises. Honorable Minister, Ma'am, may I now invite you to address this gathering. I thank you. Thank you very much. Thank you, our Deputy Minister, Dr. Jennifer Mhlanga. You see, she loves the job. She loves the job. She has been not feeling well, but she is fighting it. She is also a member of the National Executive of the ZANU-PF. Thank you, Dr. Mhlanga. Thank you very much for listening. Regai nditange nokutenda. Ndoda kutamba dai mandiridzira ndakutambira. But ndofunga hapana angazifunga izvozvo. Sai pamwe yapera. But regai nditange nokutenda. Vari kutibatira zuva ranhasi. Mr. Tatenda Chinoda. Rimwe zita ravo vanonzi Comrade Dege. Hameno zvavanoti munoti chii? Tinotenda kuti muri pano. Regai ndikudzurudzewo vamadzivanzira vari kubata basa pamwe chete navo. Tiri muno muprovince yeMashonaland Central. Province ine zvidaudau. Ndaona ndichiuya ndikaona road iri kuuya kuno. Akomana imi kana makunzwa kuti Mashonaland Central is the epicenter of development. Munongozoona mega. Minister, our minister, who is the Minister of State for Provincial Affairs and Devolution for Mashonaland Central Province, Honorable Christopher Magomo, munogona inu. Taona kubatana kwakanyanya. Taona kuti basa reministry ratinotumwa napresident rafamba mushe nokuti madepartments ese angave hurumende, angave ma-NGOs, angave ma-CSOs, angave ma-UN agencies vari kushanda zvakanaka pasi peofisi yenyu. Thank you so much. By the same token, ndinoda kutenda PDO wedu ari kugona kubata basa ari under the minister. Muri kupi mai hove? Mai hove? Makapiwa munhu uyu ndewenyu muno Mashonaland Central. President Dr. Idi Mnangagwa vandoti hapana nzvimbo kana munhu anofanirwa kusara. Naizvozvo ministry yangu ndakapiwa ma-provincial development officers. Pasi pavo pane ma-district development officers. Kozoita ma-ward coordinators nema-business development kuti munhu wega wega paari azive kuti President Mnangagwa anokudai. Thank you so much for the job you did. Yetinyenyezi. Regai ndikudze nenzira yepamusoro-soro baba vangu Chief Mchane Kumalo, the President of the Chiefs Council, mukuru wemadzishe munyika muno mese vachibva uko kure kuMatnorth. Kuremekedzwa kwakadai madzimai. Manzwa pano kana vana mai John vataura kuti madzishe anoti hatidi mhirizhonga mumisha. Maona mambo mukuru wemadzimambo abva kwese kuuya pano patiri kuloncha International Women's Day kukoshesa madzimai. Haikona kusara wega uko uchizvitarisira pasi, uri kukosheswa nemadzimambo. Mambo weivhu ratakatsika, tinoda kukudzai Chief Chipadze, tinokutendai matisunungura patatambirwa muno. Tinoti seministry, sehurumende, rambai makabata vanhu venyu. Ini semwana wehondo takaenda kuhondo chinhu chatakaendera chikuru kutsvaga land yedu yakanga yatorwa. Tahwina independence, takadzora masimba kumadzimambo nekuti ndimi munotichengetera vanhu.
Tinoda kukudza Chief Nyamaropa vandanzwa varipo, Chief Musana, na Chief Negomo nematombo. Tinokutendai kuti muri kubata pamwe chete seprovinsi ino kuti tibudirire. Basa rese raitwa pano rakurudzirwa nemi. Tinokutendai madzishango. Ndambotaurwa zvikadzi hanzi pana ati twin, but regai ndikuudzei kubva muhondo ndakaona chinhu hwangu changu chimwe. Ndakaona rusununguko rweZimbabwe, ndikaona kuzvisunungura kwevanhukadzi nevanhurume, vanhu vatema munyika muno. Asi kuhondo ndakaona mukomana wangu akanaka. He's my HEFO champion. He supports me. Saka madzimai musatye kundinetsa usiku, mangwanani kana kwakadoka. Ndinodaira mafoni nekuti ndine HEFO chief champion right next to me. Thank you, Ambassador Mfana. Regai ndikudze sahwira wangu, comrade wangu wehondo, timboya pano pamberi apa. Mwana wemuno muprovinsi makarwiwa hondo inotyisa. Mawo veterans muripo here uko? Ndo seneta wenzvimbo ino, Minister Monica Mavunga, ndiwo minister wedu anomirira mawo veterans, nekuona kuti mawo veterans kwavari vari kutariswa here, utano hwavo huri kutariswa here, kwavagere vari kutariswa here, minda yavakanorwira vainayo here, kana vasina zvinofamba sei. Ndiye munhu anomira mukabineti, kuparliament zvese, ari mwana wenyu, ari seneta wenyu. Thank you so much for coming. Regai ndikudze deputy minister angu ari maviri. Mazviona mega pana ambozvitaura, ndofunga ndimukomadheke. Madzimai emunyika yeZimbabwe, rega kuzvishora, rega kurara kana kupota chipota nemadziro uchiteerera zuva rikabuda uko gara ikoko, rikasimuka utendera ugara uko. Simuka ushandise maoko ako. Nyika ino haingasviki Vision 2030 madzimai edu asiri empowered. Saka vakaona zvakakodzera nebasa ratinoita. Hatiiti basa muHarare chete, tinodzika kusvika pasi, toenda kuma 10 provinces, toenda kuma 67 districts, tosvika pa 1935 wards. Nokuti President E.D. Mnangagwa vanoti hapana nzvimbo kana munhu anofanirwa kusara. Saka ndine deputy minister, maona deputy minister Mkanga, ndoda kusimudzirai mutaure kuno. The ministry, with the amount of work we are doing, was recognized by His Excellency President Dr. E.D. Mnangagwa. Vakaona zvakakodzera kuti ministry iyoyi ndiyo inosimudzirawo zvemabhizimisi. Ministry iyoyi ndiyo inoona kuti community mugere zvakanaka here. Haisingori ministry vamwe vanofunga kuti kunofanirwa kuenda madzimai chete. Isu tinofamba nevarume kuti tibudirire. He is our deputy minister who has just been appointed 2 months ago, December. And is so dynamic, energetic, and full of knowledge about what needs to be done to make sure that what we are here for, the rights for women, justice for women, action for women and all girls. Tinao Honorable Kevin Mutimbanyoka. Thank you, Deputy Minister. Akomanaka, imimi epicenter of development. Province yeMashonaland and Central, munonyanya kugonesa. Tinoona pamwe munoita aponi. Aminuka na makazombobirwe. Hamsati mambobirwe. Tozoona manje mudzimai wacho abva kuno aenda kuparliament, mukadzi mukuru, simukai speak, deputy speaker. Mwana wenyu ndiye challenge wenyu zvakare kupati, asi ndiye mwana ane masimba anotyisa. Muparliament ndiye anoti order. Munhu wese varume nevakadzi vanogara pasi. Mwana wenyu uyu, haiwa tinokutendai Honorable Gesi nekubata basa kwamakaita pamwe chete neministry yangu kuti svike paripo nhasi. Tatina chairperson wedu weZimbabwe Women's Parliamentary Caucus anga akamirirwa pano na vice chair wake Maisibanda.
tatina chairperson portfolio committee yeministry yangu mai honorable Mutandi. Regai nditi ma-honorable members auya pano kuwanda kwamakaita ndototya kuzosiya vamwe, but ndokuratidza kuti zvechokwadi muri vatungamiriri vevanhu, nekuti mabasa akawanda nhasi hausi iri kusita, asi nekuti today we are launching a very important day, International Women's Day. Masiya kana he for she champion wangu ari pano, he is a senator by the way, ende vasiya vauya kuno kuchipadze kucelebrata kulonja kwatiri kuita International Women's Day. Ndinoda kukudzai mese, ndotanga vamusani avapo honorable Musani, asi ndoziva kuti ndiwo MP wearea. Ndaona honorable Matangira. Tinoda kukudzai nokukutendai nokuziva kukosha kwakaita madzimai. Hatidi vanhu vanotadza kuziva kukosha kwakaita madzimai, nokuti tinoziva kuti even pakunovhota maqueues vakazara madzimai. Tinokukudzai nokukutendai. Ndaona mama wangu Senator mudzimai wa First General wedu Muhondo, Senator Tongogara, ndinokukudzai. Honorable Kadungure, ndinokukudzai. Ndaona Senator Mzverengi ari zvakare chairlady weMarsh East, tinoda kuvatenda kuti vauya all the way. Ndaona Senator Chinyanga, tikaona honorable Chibagu. Munovaziva mama wangu honorable Senator Chibagu. Ndinoda honorable Shongedza, ndaona futi vari pano. In fact ma-MPs auya akawanda, ende tinoda kukutendai. Maratidza kuti ndivo vanomirira madzimai, vanomirira vanhu vese mwetinogara. Ndinokukudzai nekukutendai. Regai ndiende ndichiti mamboudzwa kuti tinoshanda nema-development partners, tinofamba navo vese. Muno muZimbabwe, the UN resident coordinator anonzi His Excellency Edward Kalon, and vatadza kusvika pano asi vatumira mhuri yavo ye-UN family yamaona yarepresentwa ne-UN Women Acting Country Coordinator Dr. Makonese. Tinoda kuzvikudza zvikuru. Maona zvakare makakosha madzimai. World Bank, country rep, asiya zvese anomirira nyika yese yeZimbabwe, but asiya zvese auya kuno kuchipadze kuMarsh Central kuya kuzoratidza kuti World Bank imire neni. My sister Eneita Fernandez, can you just stand up again? There she is. She is the country rep here, World Bank. Vari pano. Thank you so much, my sister. I just want you to say they are working on a program to promote young girls to go to school. The project is called EAGER, and that is a project which will make sure that it reaches all the 10 provinces and make sure that those children who are underprivileged have got an opportunity to go to school. Also, the World Bank is with us as a ministry working on a study, a research. Gender-based violence, it's a cost to this economy. Ukanzwa munhu achikutaura kuti gender-based violence zvombame vanhu zvine basa rei, aiwa inodzikisira pasi economy yenyika. Saka we want to thank you for the partnership. We want to thank you for the collaboration, World Bank, and I'm happy you are here. And kuchengetedzwa mazona angu regai ndikutotaura speech yangu tipedza so tenda. Regai nditi kana paine vamwe pamadiplomats edu, maambassadors edu aripo, we want to salute you. This whole work you have seen, it's a work of the ministry with development partners with the national and central province. The commander of all the employees in my ministry, the permanent secretary, Dr. Sibanda, simukai vambokona ifuti, simukai. Ndivo vanenge vachiona kuti basa rese reministry kana kutaura pano vese vatiri kutaura kuti vanofanirwa kubatsirai
ndiwo permanent secretary weministry mangu ndo Dr. Sibanda Mavis. Doctor, thank you nestaff yako, ma-CDs, ma-directors, kusvika all the way pasi. Vauya nemamwe atinoti ma-provincial development officers, vabva kwakasiyana-siyana. Taona provincial development officer vekuHarare vachibodza vari pano, provincial development officer wekuMash West vari pano, vaPatrick Nyangani, provincial development officer wekuManicaland province yaminister yekwandinobva vari pano vajaji. Ndinoda kukutendai, ndinokutendai zvakanyanya. Nebasa guru remakaita nemaCD ese. Regai ndirambe ndichikudza nokuti mese munotiitira zvakanaka. Kana paina permanent secretary wandisina kudedza, ndoziva kuti permanent secretary for provincial affairs and devolution Mashonaland Central Province Mr. T Maregere vakarepresentwa pano. Ndochienda kunokoshesa. I'm a deployed cadre. I'm a member of the ZANU-PF. Ndakapiwa basa tinoita implement the policies of the ZANU-PF party. Pano ndo pamuri kuona kuti as leaders vanobva kuvanhu munofanirwa kuziva kuti munhu wese anokosha, nekuti kana president vasarudzwa, president wave munhu wese. Ndosaka tese tiri pano, but vari pano vakawanda because they know they are leaders of the people. Ndinoda kukutendai member dzepolitbureau dzikadaro dziripo. Ndinawa Mutsvangwa pano imember yepolitbureau vari secretary for information. Ndaona mamembers enational akomana women's league inodadisa. Mai chinomona variwo mukuru wemadzimai kuZANU-PF vatumira nhumwe dzavo, vatadza kuuya nemabasa akawanda asi vatumira nhumwe dzavo. Pane mamember enational executive ewomen's league akati wandei auya pano. Ndinoda kukukudzai mese nokutendai zvikuru. Pana Maipalapo naBoni Shasha idzodzo. Thank you so much. Kuya kuzomirira nemadzimai enyu. Regai madzimai vazive kuti hurumende ndeyavo. Hurumende inoita zvinenge zvataurwa nemusangano wamakavhotera kuti ugotungamirira imimi. Saka kana vachiuya kubva kumusangano weZANU-PF vari kuzviisa muvanhu, they are your servants. Saka tinovatenda vese kusvika pana DCC chair aintrodusa vanhu pano. Ndokudzai nokukutendai. Chiregai muone ministry iyo yakapiwa mabhanga. Zvikanzi napresident madzimai vanga akadzvanyirirwa for a long time. Tinoziva chikura madzimai vanga vasina yatinoti means of production. Manje kana muchita kutsvaga chikwerete onzi tipe collateral, haana imba yacho. Onzi tipe collateral, haana kana mota yacho. Onzi tipe collateral, haana kana tractor yacho. Zvikanzi tinoda kuti paitwe women's bank, Zimbabwe Women Microfinance Bank iri under my ministry. Vari pano chairperson wao Mai Makombe vakamirirwa neboard member Danai Chanakira. Tinokutendai. Nasi na Dr. Marikanda CEO wenyu tinokutendai muri pano. Vese vauya kuWomen's Bank itai madzimai avhure maaccounts. Hapana chekubudirira usina kuita business. Tinoda vaite mabusiness. Regai nditi Smetco tinokutendai zvikuru. Ndaona chairperson vacho vari pano mudzimai zvakare Dr. Charity Kadungure vauya naCEO waangwenya. Saka kana makatanga mabusiness manzwa zvataurwa nemusitanawo, mari tiri kutsvaga. We are even looking for money, even offshore loans, even inside. Saka musatye kuenda kumabhanga enyu. Ndehurumende 100% owned by the government. Endai nezvichemo zvenyu. Asi akusina mari yekungopa munhu. Mari inofanirwa kutenderera. Naizvozvo munhu wese ngaaziye izvozvo kuti kana watora mari unofanirwa kudzorera. Tinofara kuti wejustice vari pano because manzwa mega theme yeInternational Women's Day iri kutaura izvo rights, justice and action for all women and all girls. And vari pano vachikutsanangudzai. Vedeeds office vari pano vari kurapa
Ndinofara kuti pano kana wanga usati wambotestwa ndiyo opportunity enda unoonekwa x-ray irimo kuseru vanotarisa mapapu, TB, cancer, eye screening, BP, HIV testing vari pano vari kuita varipo paserapo National AIDS Council. Saka ndoda kuti zuva ranhasi izuva remadzimai but izuva rekuti utariswewo mwiri wako kuti wakasimba here. Ndinoda kuzvitenda zvikuru izvozvo. Diana Sarah wemabhizinisi vatinamatira prophetess mwoyo unotsva ndizvo mwoyo unotsva takunzwai matisimudzira spiritually tinokutendai zvikuru. Ndauya ndakapiwa basa rekuti tisimudzire madzimai naPresident Dr. E.D. Mnangagwa. Nezuro ndakaenda kuoffice pavo after cabinet ndikati President, madzimai enyu vese vari kuungana kuMashonaland Central, madzimai enyu vese ari kuungana nemhuri dzakasiyana, macommunity, madzishe nevatotinamatira kuti tikudze zuva ranhasi. March is the month of the women. Muchaona taparura iye zvino kuchange kuine maInternational Women's Day akawanda achaitika muprovince, achaitika maprovinces akasiyana siyana, madistrict kusvika paward level. Nokuti tiri kucelebrata, tinocelebrata munhu wemukadzi nguva dzose, asi iri zuva rakatarwa neUnited Nations kuti tigosiya zvese timboratidzira maona maexhibitions ari pano zviri kuitwa nemadzimai zvinodadisa. Akomana wee, madzimai eZimbabwe munoshamisai. Ndiani angafunge kuti nyaya dzatiri kutaura pano inyaya dzisina maturo? Ndiani angafunge kuti Zimbabwe ingasvike Vision 2030 ichisiya more than 52% of the population? Ndiani baba vari pano vanofunga kuti mukadzi wavo chinhu chemangamanga, chinhu chekuti wakaenda kubhawa uya vachichirova achizobudirira baba ivavo? Mudzimai wako ukamuchengetedza, ukamurespecta, anokukudzira mhuri zvakanaka. Kana uri webaba aJohn, kana John akudzwa zvakanaka, hazoendi kunotora madrugs, hazoendi kunotora substance abuse. Unofamba uchienda pagrowth point uchinzwona ika baba aJohn nekuti unenge wasimudzira mudzimai wako. Pane vanofunga kuti tinotaura zvemadzimai vachiti kusiya vanakomana vedu kana varume. Aiwa, hatisi kusiya vanakomana vedu, tinovada. I am a mother of 4 boys and I want them to be empowered and I want them to be given opportunities. All what I'm saying, tinoziva kuti before independence vakadzi munyika muno vanga vari treble oppressed, kutsikirirwa katatu. Mumba mawakazvarwa waingonzi mwanasikana chingonyora tsamba kune mukomana ukasvika standard 5 kana kuti standard 6 kana kuti grade 7 wonzi zvakwana. Asi vabereki vedu vanga vachifunga kuti ndotoendesa mwana womukomana pamwe ndiwanoramba aine zita. Manje uchasiya chipo. Zvipo zvinozvarwa mwanakomana nemwanasikana zvakakosha, zvakakosha. Baba iwewe ukasamusapota mwanasikana wako, ukasaona kuti zvaanofanirwa kuti awane, kuti aite zvakanaka kuchikoro ndezvipi, unenge watomutadzira. Tiri kuti vanasikana vakompite kuzvikoro zvakafanana nevanakomana. Saka kuti mwanasikana akompite zvakakwana, tinotaura nenyaya yekuti anofanirwa kuva nemasanitary pads. Kana paina ari kufunga kuti nyaya dzemasanitary pads is a taboo, hazvitaurwi, tinenge tiri kudzosera vanasikana kumashure. Nekuti mwanasikana achaenda kuchikoro 5 days every month otonyara kuti ngachaendi kuchikoro nokuti akaspoila uniform yake vamwe vese vomuseka. Saka mukaita ma5 days pamwe mune mwedzi 12 mazuva mangani vavo? 60 days wozoti mwanasikana iye akompite nemwanakomana, hazviite. Saka tichitaura empowerment, kana tichitaura mwanasikana kuti muregere akure, siyai akure mwana. Ukaona murume achiri kunotsvaga mwana mudiki kune vezera rakura rinotaurwa nehurumende, unosungwa imhosva.
kana uri kuzviita ungambopfuura nhasi mangwana, but muri kudziona memba dzangu dzejoku dzakazarapo idzo. Basa ravo vanorigona vakomana nevasikana avo. Ndosaka tiri pano, our security and defense forces tinokukudzai nokuti munoita kuti tifambe takasununguka munyika ino. The peace in this country, the peace we are enjoying in this country is because of what you are doing. Ende mitemo vanoiziva. So kana paine ari kurodza mwana oda kupiwa bhakiti rechibage, vari kukutera. Mitemo yaBaba Mnangagwa inotaura kuti tia mwana uyo aenderere mberi. Ane chipo. Ndiri pano ndiri mwana wechisikana. Ndiri mwana wechi8 bamedu. Imagine kuti sure dai mai vangu vanga vasingazivi kukosha kwevanasikana zvakafamba sei. Saka tiri kuti ana baba kana paine mumwe anga achifunga kuti ndinoisa effort kumwana mukomana, mwana womusikana uchaenda akazonororwa. Ndakarorwa ini ndiri mai vamai mutsvangwa, asi mukwasha aperi mukoko. Atitori pamutani last weekend. Kana wadzidzisa mwana wako, kana aita zvakanaka mwana wako, abudisa chipo chaakazvarwa ainacho, kunonzi kurongeka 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 zvakanaka kurongeka kurongeka zvakanaka kurongeka vana mai kurongeka kurongeka vana mai kurongeka. Naizvozvo zuva ranhasi ratiri kucelebrata, ratakacelebrata nezuro, president vakati endai munofara madzimai eZimbabwe. Inini ndinoziva kuti ndimi mbambo dzedevelopment, ndimi madzimai achaita kuti tisvike vision 2030. Inini musazitarisire pasi. Regai nditi, for the sake of those who may not be able to understand what I was talking about, I'll briefly read what I have prepared for today. But before I do that, ndoda kungotenda Mashonaland Central Province vatipa report inodadisa chose. Madzimai vari kupinzwa mumabasa. There is a deliberate policy in this province yekuti vadzimai vaiswe pamusoro-soro. Madzimai vari kupiwa mikana, mungave kulocal authority, kungave kupi, asi tiri kutaura kuti pane iyeye achiri kumbire. Honorable Chibagu, muri ikoko, hakuna mwana weZimbabwe anofanirwa kuramba achisafa. Taudzwa pano naChairlady anoona madzimai mudistrict muprovince ino, akati tiri kuda justice pedyo. Etotenda ministry yedu yejustice iri kuramba ichivaka macourts, because justice haitsvagi, unoitsvaga kana iri kure, hauna mari yebhazi, hauna mari yelift, unogosvika sei. Baba Mnangagwa vari kuti vanoda kuti zvisvike kune munhu wese. Ma-one stop center atiri kuita nema-development partners ana UN Women vari panapa nevamwe vakawanda, hatisati taanavo anosvika kudistrict yega yega. But takanaka gender commission iri pano. Gender commission takaona vachisvika kuna Nambire neinonzi mobile one stop center. Pana mutoko mukatikati vachiona vanhu 300 250 every day vachiuya, because usafe uchichengeta zvinokurwadza mukati. Tsvagawo kutaurira. Ukaregera vanhu vazhinji vakurwara nezvirwere zvemwoyo, vazhinji vari kurwara neBP, vamwe vari kurwara nemakenza. Kushushikana usina wekushare naye problem. Kana murume wako usingagoni kushare naye problem, tsvagawo hama, tsvagawo mai vako. Kana mai vako vasingagoni kushare newe, tsvagawo sisi, tsvagawo tete, enda kuchechi, taurawo nareverend wako. Don't keep a problem yakangotsikirirwa mukati, because inokanganisa mashandiro anoita mwiri. Saka ndoda kuti as we launch this International Women's Day, a day dedicated to recognizing and celebrating the vital role that women play in building resilient communities, driving development and sustaining economies. Vanamai basa renyu ramunoita mamunogara muma communities
muchiita mabhizimisi. Taona maexhibitors pano vari kurima zvepamusoro-soro, taoneswa business munomubhindura. Queen Lodges pari kuitika mashura, munhukadzi akasimuka, hanzi mavanzwa matestimony. Zvikanzi aiwa hatichadi vakadzi vanonzi madcc. Madcc handisitaura dcc chair, ndiri kudawo kuti hanzi dedi chakati chapera. Do sometimes panotanga violence. Angozvotsvaga zvekuita. Hurumende iri kuti hatikusiyi wega kuti tibudirire, tinoda mai nababa vari kushanda nemaoko avo kuti mhuri dzibudirire. So nhasi ndiro zuva ratiri kutaura kuti kutarisa basa ramunoita, resilience, zvakaoma, zvakaita sei mudrought, mwana wako kurodzwa, mwana wako kurepwa. Mai unofanirwa kuramba wakashinga, wakamira pachokwadi. Usatsikirire kuti mwana arepota, ndikataura manje baba wacho anozoenda kwakati. Aiwa, hurumende vanhu ndiyo hurumende. President Dr. Idi Mnangagwa vanoti uyai kwandiri, he is a listening president, he will help panenge pakadaro through his MDAs. The contributions of women are immense and undeniable, from leadership and culture to science and security. Women are the architects of our world. Ndisu anamai, chipo chatakapiwa isocho, ngatisarase. Hanzi ndisu anamai vanotakura mimba 9 months. Ndisu anamai vanokudza mwana achizvarwa. Varume vakura vavesava tinotovaona vachienda kuna anamai vavo, nekuti vanoziva kwavakabva. Saka iwe munhu womudzimai, usandengendeka pakuchengetedza mhuri yako. Vachengete baba. Hazvinei kuti havagoni kubika sadza, bika sadza. Hatikutaura kuti hanzi ma-equal opportunities ndeyekuti iwe bika sadza kana kuti iwe bika. Hatitaura mahumbwe panapo, tikutaura vana mai vane zvipo zvavakapiwa. Ini ndiri minista, handigari panzvimbo, asi kumba kwangu ndinotonga. Havatombozivi kuti kunoklinwa nani, havatombozivi kuti tai yavo inoiswapo zvakanaka sei. Vanozongoziva yaiswapo nesheti yacho nesutu yacho. Ngativachengete imi vana baba vatakapiwa, ngativachengete, tiite zvimiro. I have to say this, I'm a minister in charge of communities. Atidi madzimai anongoti zvaswinya wobva watiza enda unotaura. Pamwe murume wako anodawo kukanselewa, pamwe haanawo kuzviwana kuzvidzidziswa paakakura. Don't run to rush going into the street nevana. Vana hatidi kuti vakure vari mumastreets. Nyaya the substance and drug abuse dziri kuwanda. Vana mai ngatizvibvunze tega, are we doing enough? I'm not being unfair to our mothers, but that's the reality. Vana baba ukati takura chinhu chine 5 kg padumbu pava, ugoti enda unotsvaga huni, enda unochera mvura, bika, havatsweri kana 1 hour vapedza. Saka pane zvakaitwa naMwari patiri kuita multitask kuti mhuri dzisimbe. Ukasimba mai zvakaze mudzi mai. Ngatichengetei dzimba dzedu. And I'm talking to the younger generation. I'm not saying live in a home which there is abuse, in a home where there is gender-based violence. I'm not saying that. But I'm saying kuti isusu tisu tinozvara vana. Varume ava vana vedu. We need to be able to understand kuti akanga akutaura zvakati, how do I go around him? Zvatinongoita tikudza vanhu. We need families. We need our families. We need communities for this country to go well. But at the same time, I'm not saying that woman who is suffering stay there. I'm not saying that. Handisi kuti gara mumba uri kurohwa. Ndatibuda pane vanokubatsira. Bvunza vari pano vese maservices ari panapo. Saka zvamunoita zvakawanda. Madzimai ari kuonekwa achibudirira kwese kwese. Kuma universities tiri kuda kuti madzimai vawande vaita atinoti STEM subjects, science, technology, engineering and mathematics. Tinoda madzimai edu akawanda. Iye zvinezvi because of deliberate policies of the independent Zimbabwe dzekuendesa vanasikana, takutora vanasikana
percentage yawo yatopa musoro. Tiri kuda kuona futi kumauniversity, toda kuzviona kuma-defense forces, toda kuzviona kuma-business, toda kuzviona kwese kwese. Ndokuti nyika ino iyi isvike pavision 2030. Yes, it's an international day. We are joining the global community in commemorating this day. And the theme we have heard, everybody has talked about it. And it's important to remember that theme. Human rights, then justice. Justice. Ndiyo kutaura pano. Atidi anodzvanyirira vamwe. Hazvibvumirwi nehurumende yaPresident Dr. E.D. Mnangagwa. Then panodiwa action. Yatichaita takabatana tese. Nemastakeholders nemi. Zivai zvinoda hurumende yenyu. Zivai zvinoda President Dr. E.D. Mnangagwa. Vari kuti hazvigoni kusiya munhu kana kusiya nzvimbo. President Mnangagwa vari kuti nyika inovakwa nevene vayo. Ndisu vene vayo. Tisasiyira mumwe. Usatarise kuleft kana kuright. Tarisa pauri. Chii chaunogona kuita kuti nyika ienderere pamberi. Mona vana mai hove vachiuya. Mona ma-what coordinators achiuya. Kana uri kurota business rako, ziva kuti President E.D. Mnangagwa anopa mari kubhanga rangu, kuministry kwangu. Inonzi Women Development Fund. So kana warota uchida kufunga kuita business refishery, vanokutrain. Kana warota uchida kuita business mushroom, vanokutrain. Kana warota uchida kuita jam, masawu, vanokutrain. Uchida zvakawanda. Kana imimi vemikando, madzimai munogona. Ndiri kutenderera nyika ino yese ndichiona mashura anoitika kunyanya muna December. Mikando iyoyo inotorejestwa. Hatidi vanozoita zvekurwa. Ministry yedu inorejesta. Tinorejestawo ma-cooperatives. Nokutoda kuti vanhu vashande vakabatana. Ende uyewo kana paita dispute kusawirirana. Ministry kwangu kune shasha, tine zvese, malawyer zvese variko, community, ma-councillors zvese, uyai mubetserwe. Saka this theme is both a call and a commitment. We need to be all committed. It demands that we move beyond statement of intent and ensure that women's rights are realized. Justice should be delivered. And concrete action is taken. Kana mwana auya achikutaurira mhai kuti ndabatwa pasipo, ini ndakakudzwa namai vangu vaindidzidzisa zvakakosha, ende sana maika ndinogara ndichizvitaura izvo handinyari nazvo. Mai vangu vaiti kana une mwana womusikana unofanirwa kumudzidziswa kuti pane pasingabatwi, panosangana maoko patatu. Kana muchida ndokuradzai. Hatisi kuda vana vari kuenda vachiroorwa vari vana vadiki. Zimbabwe iri kutaura kuti 18 years ndokukura. Iwewe wacho ucharoora munhu mwana ari below 18 wapara mhosva. Baba nana sekuru nana tete vagara padare racho kurekurodza mwana ari below 18 mapare mhosva kuhurumende yaPresident Dr. E.D. Mnangagwa. Kana vana vakaitiswa vana vari vana, ngatione kuti vadzokera kuchikoro. Hurumende inovapa mukana wokudzokera kuchikoro. Hapana mwana anoraswa nekuti aita mistake. Mwana asikana kana komana, mupei another chance. This is making sure that we are in line with His Excellency President Dr. E.D. Mnangagwa's mantra of leaving no one and no place behind. Our constitution clearly takayafamba, ndandiri one of the 25 MPs who spearheaded the constitutional making process yemunyika medu. Takatenderera nyika ese, vanhu vakataura, madzimambo akataura, vakati hatidi violence mudzimba. Vakataura kukosha kwakaita munhukadzi. Vakataura kukosha kunoita kuti mwana wega wega apuwe mukana wekukura arege kurodzwa ari below 18. Constitution yedu inazvo zvese izvozvo. Kozoita zvatinobuda nazvo mamwe ma-policies, national development frameworks, ese anoita uphold nyaya dze-gender equality and women empowerment. And my ministry is committed to make sure that all what is enshrined in our constitution, together
with all stakeholders. It's a whole government approach. Maona Ministry of Agriculture iri pano, Ministry of Health iri pano, Ministry of Public Service, Labor and Social Welfare iri pano, vakawanda because tinofamba tese. Mwanasikana uchasara uchiti handizive muno mumaCentral handifunge kana leadership iri pano hatingazvibvumidzi izvozvo. Tinoda kuona kuti mwana wega wega paari awaniswa mukana wokutanga chaanogona. Hamuna kudadawo muchiona matestimonials evanasikana. Mamunzwa here mwanasikana ataura apa ndomuzizwa ngwanda wandidadise. That was super good, confident, clear in her mind what she wants to do. But it's not everybody who is clear. Kundoda kuitei. Ndosaka paine maofficers amunawo pamunogara nawo muward menyu. Vaudzei kuti ndinezvangu zvandiri kungorota. Ivo vokuswatanudzai, vokudzidzisai business entrepreneurial skills, vokudzidzisai digital skills, vokudzidzisai kuti kana wagadzira maproduct ako standards Association of Zimbabwe tinofamba nayo so that chinhu chako chigotengeseka anywhere in the world. Yeah, as we commemorate tataura mabhanga aripo. Mabhanga edu angashaya enough money, but akushanda nemabhanga ese POSB mavaodzwa pano. Vari pano kubetsera kusimudzirwa kwemadzimai because hakuna gender equality without women empowerment. When we speak about SMEs, which I'm in charge of, my SMEs akaiswa under women affairs, nokuti my SME munyika muno, there are over 4 million, and they are bringing 60% to the GDP of this country, which is now 46.6 billion. Chileka imunzwe. 56% yema SMEs ivavo vanhukadzi. Mabusiness ataona na mashonganyika, twin lodges. Saka musazvitarisire pasi. GDP yenyika ino iri kudadiswa nemadzimai. Tinoda kuti zvese izvozvo tizviremekedze. Mabhanga edu acharamba achikupai mari kana iripo. Munonyoresa zvizvo kuti ndongonotora. Pane vanoti vakadzwa kuti Women Microfinance Bank ndekungovapa mari. Hurumende yaBaba Mnangagwa inoti business, business, business. Zimbabwe is open for business. Kana wapuwa chikwerete unotofanirwa kuona kuti wachishandisa nezvawakumbirira izvozvo. Kana business rako rabudirira wodzorera maloans so that inoita revolving fund ichiendawo kune vamwe. Nyaya dzema-social and economic challenges ndataura. Women's dignity ngativarespecte vanamai vedu. Ngativarespecte vese vanamai vachirespectawo varume vavo. Vanamai vanasikana vachirespectawo vakomana. Kana uri mwanasikana ukafunga kuti zvatiri kutaura pano ndezvokuti unobuda wotuka mukomana woti inini ndoko kutaura zvandoda. Tinoda harmony pakugara muma-communities. Justice yatataura. Smedco, basa hero basa hero. Danzwa mai vatara kuti wada kuvhura factory yekugadzira masausage, right? Smedco mazvinzwa hero. Wherever you are. Hatizodi kuti tirumbirirana. Mwana anoda kubatsirwa. So as we commemorate International Women's Day, we are here to reaffirm that the empowerment of all women is the very foundation of a just, equitable, and prosperous country called Zimbabwe. Izvo hazvingoonekwi muZimbabwe chete. Hatisi kutaura. We are not reinventing a wheel. Ndosaka this weekend, Minister wenyu anomirira madzimai kana mai venyika, First Lady vanotitira zvakanaka. Toziva kuti kunokuva neWidows Association, vane maprojects akawanda, vanotraina vana zvakawanda. Tinenge tichienda kunonzi kuUnited Nations kune Commission on the Status of Women. Kwatichataura zvaitwa nenyika yedu, kwatichadzidzawo zvaitwa nedzimwe nyika. Saka tinoda kutenda zvikuru basa riri kuitwa naFirst Lady muno muprovince yeMashonaland and Central ndaandichipuwa report. Tinovatenda zvikuru. It's only when we empower our women that we can be a prosperous nation. To fully realize the theme, we must commit to the following. First, we want to advance women's leadership in every sector, at every table where decisions are made.
takarwa isu takaenda kuhondo kwakanga kusina special kitchen yemadef vana masoja echisikana naimonika kwakuno kwakanga kusina special training yekuti iyi training iri lighter ndeye vasikana zvakanga because ukasatrainwa zvakakwana zvinoreva kuti unofa mubattle munoziva kuno kumukashonganisendo kwakarohwa hondo inotyisa tinodada nebasa rakaitwa nevanhu vekuno nokuti havazoaibva kunze isusu mawo veterans chete but vana mai vana mukoma vana chimbwido vana mujibha vanga vari kuno kumusha ndo yatingati ndiyo yanga iri mvura for the fish yaibva outside saka ngatikudzei madzimai edu chiziva kuti tinobudirira tinoda true progress. We need to create space. Ibva pano mai uchinosvika kutaurira mwanasikana wako kuti you know you can be anything. Ndaona minister Mutsvangwa mwanasikana uyu handisi mwana mukomana, and I'm a married woman. I'm a mother of 4 boys and a grandmother of 4, and I'm loved by my in-laws. I play all that role and I'm loved by my own family. It is possible. Marakatipa, we are multitask. There is nothing we should suffer. You should try to balance everything. Tirikuda kuti madzimai asarambidzwa kuenda kupolitics. Vamwe pamwe politics kunoendwa nemahuraiwa. Tiri pano tinavo ana mai Geza. Tiri pano tinavo ana mai Monica Mavhunga. Vakawanda vari uko vese. Politics kubatikana nemagariro evanhu, kubatikana mucommunity maunogara. Mune zvikoro here, vana vari kuenda kuchikoro padyo here, mune maclinics here, pane migwagwa here. Ndo basa repolitics. Hakunzi usaende kupolitics, handidi mukadzi anoita politics, anozoita iwe nai madzimai hatifambirei chinhu chimwe seambulance chichiratidza kuti takamira pakubudirira kwenyika yedu. Hatingagoni kugadzirira madzimai kubudirira kwavo without their voices. Hatingabudi nemapolicies and strategy tisina kutaura nemi, because president anotaura kuti we are your servants. Munofanirwa kutitaurira zvamunoda. Area imwe naimwe ine zvakasiyana, ine tsika dzayo dzakasiyana. Tsika dzedu tinodzida, hunhu hwedu tinohuda, tinobvisa chete anonzi harmful practices. Haikona kuti wakudzidzisa vana kuti vanongoti hai achienda achitaura vabereki. Ini ndogara nditaura vazukuru vangu hazvina basa kuti unoenda kuBishop's Lee, gara pasi uombere kuti makadiri shumba. Hunhu hwedu ngatirambe tinahwo. We will go very far. Ndambonzwa master of ceremony akafunda vakadega hanzi globalization. Kureva kuti patinoenda kunze kwenyika, tikaende kuSouth Africa, tikaende kuEurope, tikaende kuAmerica, tikaona zviriko, haikona kungozviunza mumba mako, tangaona zvinoenderana nemumba mako. So yes, my voice is emadzimai. Economic power ndataura. Protecting and restoring the environment. Madzimai are custodians of sustainable systems. We must champion their leadership in designing resilient environmental policy, pioneering green technologies, and stewarding the natural world with innovation and foresight. We are all hearing climate change. You know what is happening. Climate change. Global warming yakuita kuti dzimwe nguva tazii mvura yaimbonaya muna October yakutanga muna November, wofunga kuti ndombomira ikakurumidza kunaya wakutotya kuisa mbeu wozoisa mbeu pamwe end of November iyo tosvika muna February yoenda, ndiyo inonzi yacho global warming. Asi zvetina president wedu akangwara. President wedu anotaura kuti hapana anofanirwa kufa nenzara. President wedu akava neprogramu yepfumvudza, climate proof agriculture, diga ugute. President wedu anopinda imba imwe naimwe achikuti bhegi rembeu ndo, bhegi refertilizer ndo. Vamwe vangozoti mwera shumba uya haana kugona komanaka. Let's not take it for granted. Madzimai, Zimbabwe have food self-sufficiency because of the work you do. Continue to work hard. Let's support each other. Tinoda kuti madzimai atange kudzidziswa kuti vagadzire zvokubikisa zviri safe and healthy. We want clean cooking methods.
President E.D. Mnangagwa taitaura nezuro kucabinet, Honorable July Moyo veEnergy vaitaura kuti tiri kuda kufamba nenyika yese tichiona kuti taisa sola, madzimai vatange kugona kubika nesola, paiswa biogas, paiswa wind. Hatichadiba vanhu kuti vashandise ndowe kubika kana huni. First, munotema miti zvoita environmental degradation. Secondly, chiutsi chiya chinobuda chinogona kutirwarisa mumapapu. Saka taakuda clean cooking methods. Kugona kwaPresident Dr. E.D. Mnangagwa ikoko. So as we celebrate the launch of International Women's Day in 2026, let us honor the resilience, innovation and leadership of women across Zimbabwe. Munhu wega wega ane chaanogona. Ngatizviite honor today. Let us transform commitment into measurable action. Hatisi kungotaura chete, tiri kuuya mumakommunities enyu toona kuti munorima chii, chiri kutengeswa here, chinoda kuitwa value addition here, chinoda kuitwa beneficiation here. Takaenda kune mamwe maareas takaisa ma-processing plants ekuti kana muri ma-banana farmers, pane kuti zviore munofanirwa kuva ne-processing plant, moita banana flour, moita banana chips, because toda kuti mari iwande muhomwe mevanhu. Ndaona vari kuinventa innovation vachiomesa matimati, miriwo yakasiyana siyana, vana vachiramba vachingodya zvakanaka zvinovaka miviri yavo. Let us transform commitment into measurable action. I once again call. That's the call of action. Because when women's rights are protected, justice is delivered, and action is sustained, families prosper, communities thrive, and the nation advances. Earn your loyalty as a husband to your wife. And the wife should earn loyalty also to the husband. It's very critical. Families, when families are empowered, communities are empowered. When communities are empowered, the whole country is empowered, and Vision 20 will be a reality by 2030. We want to say together, let us build a future where every woman and every girl, without exception, everyone should have the power, the opportunity, and dignity she deserves. I officially want to launch the International Women's Day 2026 here at Chipadze School in Mashonaland Central Province. We now want and we look forward to many more International Women's Day, going all the way to all the provinces, the districts, all the way down to the wards. I thank you sincerely. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.